mukwasha wenyu ari kutiye ane runyero kupirwa akanzwa kune munyai wake kana kuti munhu anomutsvagira nyaya dzake pamusoro pemudzimai wake ari kunzwa akataura dare rino kuti akanzwa kuti mudzimai wake akarodzwa zvakare atogara nemwe murume. Saka mukwasha wenyu ari kuti no, kana mukadzi wangu akaroorwa ndazvibude pachena, vana vangu ndiite sei? Nditore ndigare nevana vangu, handichengeterwe vana nemwe murume. Isu musi wa26 takazodhiraivha kuenda kuchivhu. Tasvika pachivhu, sisi vangu vakafonera Ambuya kuti tipewo madirections ekuti tisvike. Vakaramba nemadirections. Vakati aiwa musazvinetse, wanga uri musi wa26. Musi weMonday uri kutevera ndinouya nemwana ndini. Monday yacho yakasvika havana kubvira wauya nemwana kusvika ndinhasi. Saka maonero angu ndiri kutoti mwana vanenge vasingachadi kundipa mwana. Amai mukagare shuwa nekurwadza kunoita mbereko. Mogara sondo rese musikaziva kuti mwana wedu ari kuda mafaera asina kukanikwa nezvipanera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka tichiti iwewe zita ndiani zviya Kizito Ndoro, tichiti tiri kuda hanzvadzi yako nemuzukuru wako wauye kuno kudari vakamhangarirwa naMike, handiti? Saka tiri kutarisa kuti vanga varipo mukati mezuva ranhasi, uyezve takakumbira sabhuku masve. Zita ravo rakangotaurwa ndizive kuti vakaritaura vacharitaura tizive kuti rakataurirwei panyaya iyi, handiti? Saka toda kuti tizive kuti vauya here kuvanzvadzi wako. Aiwa, kuvaona makaonana paholiday havana kuzodzoka paholiday makaonana vatu varogara right, mwana andobva azodzokera. Okay, alright. Ko muzukuru wenyu ari kupi? Imi sekuru handimatonoita munyaya iri kurodza kuti muzukuru hamusiri mamuri munyaya iri. Alright, zvakanaka. Sabhuku masvi, pane vakataura nezvasabhuku masvi vari pano. Ndiani akataura? Okay, ndiye Mike. Mike ungaise muchidimbu sabhuku masvi vari pano. Pane zvatoda kuti vatibatsire nazvo panyaya. Isa muchidimbu pavakataura zita rasabhuku masvi kuti vatibatsire. Maita mangu pamusoro ndingada kutanga kuupdata dare sekuti last time ndakanga ndakati ndichaupdata dare panhau dzemwana since takamenge tawirirana kuti vanondipa. Isu musi wa26 takazodhiraivha kuenda kuchivhu. Tasvika pachivhu, sisi vangu vakafonera Ambuya kuti tipewo madirections ekuti tisvike. Vakaramba nemadirections. Vakati aiwa musazvinetse, wanga uri musi wa26. Musi weMonday uri kutevera ndinouya nemwana ndini. Monday yacho yakasvika havana kubvira wauya nemwana kusvika ndinhasi. Saka maonero angu ndiri kutoti mwana vanenge vasingachadi kundipa mwana. Then pandakataura zita rasabhuku masvi, ndakati munyai wandakanga ndasarudza anova neseja ari pamberesheni Mai Rufaro vakandiudza kuti Ambuya zvavakauya kwaMasvi kunyaradzo yaamai vaMasvi vakati kuna munyai wangu aMasvi vakavati regedzai kuenda kudare ndini ndichaendako. Ndo pandakataura zita raMasvi. Dare ndichaenda on your behalf. Vachiudza munyai wangu vakati vaMasvi vanditi regedzai kuya kudare inini ndichaendako ndinoipedza nyaya yacho. Okay, ndofunga sabhuku masvi mune idea renyaya ya Mike? Kungoziva kuti Mike vakauya kunyaradzo vachitiwo vane nyaya yekudara kuno ndozvandakazisa basi kuti ndingavadzivisa kuya kudara ndinovadzisira nyaya iyi. Jimai guru pakuti kudii mune ukama here ndakaroora pamwe Mike guru muningina mukoma wadzimai vangu
Okay. Takarora tese nemukwashanyina wangu tezvaro. Okay. Alright, my guru ndi this is wa my mash. Alright. Osaka vanga vaya kunhamba. Okay. Alright. Saka ndakabvunza kuti sabu kumashi sekuziva kwatiriita havagoni kurambidza munhu kuya kudaro. Ndosa ndakati no ngavauye sabu kumashi vanzwe nyaya. Handigoni kuvarambidza kuya kudare kana paine zvinodiwa nedare. Okay. Saka mai mashi vanogona kutibatsira because vari kuziva kune munhu. Mai mashi tiudzei kuti munhu ari ku vangove vapedze nyaya dzavo idzi nehanzvadzi yavo. Munhu upi? Mukoma wenyu. Sisi. Sisi pavakabva kuno kuvaika kuenda kuti. Alright. Kumwana wenyu ari kupi? Mwana handisi kutobvisa. Amai mukagara shuwa nekurwadza kunoita mbereko. Mogara sondo rese musikaziva kuti mwana wedu ari kupi. Chokwadi mwana handisi kutobvisa. Sisi pavakabva kuno vaigara kuno kumusoro kwaparewo. Pavakabva kuno kuvakati ndikuenda kuweti. Ndokune musha wavo. Mukwasha wenyu ari kutiye ane runyero rekupi rwaakanzwa kune munyai wake kana kuti munhu anomutsvagira nyaya dzake pamusoro pemudzimai wake. Ari kunzwa akataura dare rino kuti akanzwa kuti mudzimai wake akarodzwa zvakare atogara nemwe murume. Saka mukwasha wenyu ari kuti no, kana mukadzi wangu akaroorwa ndazvibude pachena, vana vangu ndiite sei? Nditore ndigare nevana vangu handichengeterwe vana nemwe murume. Asi mungava neruzivo here kuti akaroorwa kana kuti haana? Handina ruzivo. Ruzivo rwekuti akaroorwa ndi. Okay. Right, Sabhuku tingabatsirane sei? Toda kuti nyaya igadzirike. Sabhuku Masha. Imi munomira muri baba kakune ndimi tezvara. Muri tezvara panyaya iyi. Baba kana mukoma kwaukama. Futi kwauri. Uri muofere? Uri mambara ikona. Anyway, toda kuti nyaya isvike pakuita sei? Pakupera. Because pari kuita sekunge pane vasiri kuda kuya kudare. Toziva kuti kurambana kunowanikwa. Patika vanhu vanoya togara dare handiti. Totaurirana, tonzwawo pfungwa dzavo. Ivo vadzimai wake. Tonzwisawo zvakamira sei. Tobuda pano tane chinhu chimwe chete. For the sake yevana. Ndo zvatava tichiti izvozvo chatibatsira imi Sabhuku. Nekuti toona kuti havapo. Mwana wenyu haapo. Amai guru wenyu havapo, vadzimai wenyu havapo. Tachiti semi baba makutoplaya a bigger role yekuti muunganidze mhuri tiri kuti iwewo pano handiti mhofu wenyu wodzwa pfungwa dzavo vese mwana wenyu musikana naambuya handiti varipo vachinzwa kuti zvofambiswa sei, nokuti izvo zvitiri kungohwandana kudai hazvisewo hazvina kunaka. Indaifunga kuchangambire nyaya yekuti sanyanya kutora nguva ichiramba ichizogona maiki anoziva akakura kana neatezvara vake chaiko anosuwa kamatezvara ake uya pano kutsvagiridza vanhu vese kuita kutsvagiridza information dzinochatsvaga nekuba itsvaga nekuba kana akarora anonanga pana atezvara vake mumakore mashoma akapfuura mashure pakati pedu pakaita communication breakdown akaenda akanotora ambuya vake kupuraswa anoziva kwavanogara akavatuta zvese nemombe dzavo nechikafu chavo nechibage chavo chese akavaisa papotabo akagara navo ndonga more than 2 years. Vazorambana nemudzimai wake uyu haana kana day 1 raanobvumira mudzimai akanozobata maoko kana kusangana nedzimwe hama. Saka pakabva paita ukama hwakatoreba kudai ndakatoshamisa kuti mai kanotidadze kudai mwana wenyu wacho iye kuti auye kuzobata maoko papedu chaipo haatenderi hanzvadzi dzake iye vana vangu oini kuti waipe papake hapatenderi kusvika munhu. Saka uyu akanotora anambuya vake akauya navo akagara navo mupote vakaparadzana naambuya vake zvakare akavatakura nemombe dzavo dzese akanovasiya paanoziva papurasi pavanogara. Izvo zvavari kuti vakanga vachifonerana neatete vake kurati communication pamafoni iripo kana chigona kushandisa mapurisa kuti vatrekwe vabatwe vasvike panzvimbo pavari pacho ngavashandise mukana iwo because inini ndiri kukwasha nyina handigoni kupinda mukati kana kurodza kana kunoita ukama nemwana uyu
hama dzake dzitoripo dzaanogona kutobata uyu kuti vataura nenyaya dzavo dziperi dzakadaro ngaabatewo kwamagama vakarodzana navo vanokusura achitsvagawo isusu zvedu vanopa mudiki vana sekuru kwakaberekwa amai ko pana ate zvava kustraight tezvaravoya wotiwa handizi kune mwana wavo kana vari vakarodza mapepa kana ainawo zviya tezvara vari peri tezvara vake vakafa kasana bamudiki varipo tezvara vakafa varoorana here vana vangu vasati okay vana bamukuru varipo vana bamudiki vari kwaakanorora ini uri kuinzwa kayo kutaurwa namofu I think vari kungori havo kumashure nezvinhu zviri kuendeka. I think point hombe vari kuda kuedza kuisa ndekuti handida kuroora. I think dare rino riri kuziva mamiriro azvakaita panhau yeroora. Mudzimai aripo, Ambuya varipo tichitaura nevedhiti yakamboburiswa kungoti ivo havasi kuziva havo kuti kufamba sei. I think ndo point hombe yavangu vachida kuburitsa yekuti handida kuroora. no indiri kuti akaroora handiti ndiri kuti ndiri pana acho zvaravake anopaziva paakaroorera ipapo ndopaaendeka anotora ana acho zvaravake kudai autore baba mudikika Inini handina kumbovadaidza kudare vamhasvi. Vamhasvi vasamonewa nedare nokuti saravo rakataurika. Inini ndinoziva pandakaisa tsvakirai kuno yangu. Ndinoziva vanhu vaigara matare kana zvanetsa mumusha mangu ndivava sekura. Pandakasiya mhuri yangu ndichinzi tabva kuno kudare kwamambo, mhuri yangu ndakanoisiya pamba pana sekura. Ndokusaka inini ndakasamona sekura. Dare rinoziva kuti inini Ambuya nemudzimai havana kubvira vambonondiratidza kuna vabereki wavo. Kwandaingoenda nyange tikaita maproblems mumhuri kana ndikanetsa nemukadzi ndiko kumba kwana sekuru. ndizvo here izvo aisiya kumba kwana sekuru, kumba kwa baba vangu inini vasati vashaya, kwete mumba mangu, kumba kwa baba vangu. Matare ose kunyange asekundoro varipo, sekuru ndo vaicheya matare. iwo sekura Ndo vaicheya dare. Kusvika even dare rekuti mudzimai wangu azova yatorwa naAmbuya, munhu aicheya dare iroro ndivava sekuru. right sabu kumasvi ndanzwisa pfungwa dzamataura. Chaita kuti akudaidzai haasi uyu, asi chidiso chedare chekuti nyaya ipere ndo chaita kuti mambo wati kana sabu kumasvi vakataura mashoko iyayo handifungi kuti sabu kumasvi vanotaura mashoko akadaro, ngavauye sabu ndokuuya kwamaita kuno, kwete kuti uya ane kodzero yekukudaidzai kuti uyai kunyaya iye no. Sedare tachida umbo pamusoro penyaya iyi handiti sekutaura kwamaita kuti ima hamuna chamakataura chakadaro iyo ari kuzvinzwira because anenge ane pfungwa dzekuti saka sabu kumasvi ndo akuda kupedza nyaya dzavo. Vana Ambuya vangu vabuda mairi yakusaidzwa kunani nekuda kweukama hwavo. Saka taida kuti pawe clear kuti munhu anofanira kumira nenyaya dzani nenyaya dzake handiti. So still tinodzoka kune wese ndiwo hanzvadzika iyo ndiwe baba nyaya inoda kugadziswa. Hatidi kuramba tichitamba nenyaya, tiri kuda kuti muzukuru auya apa handiti. Ambuya wakauya apa nanatezvara wacho handi munoziva mukwasha wenyu mukwasha wenyu vanina kana vakoma vauya apa nyaya igadziswe ipere zviri kuramba zvichienda mberi. Saka amai mhasvi munofungawo chii panyaya iyi? Rubatsiro rwupi rwamungatipe kuti vanhu havauye tigadzise nyaya iyi? Inini ndanifunga kuti uyu mukwasha anenge akuzivana naAmbuya vake nekuti apatanzwa achiti akasvika kuchifu kwacho inini handitomboziva kuti kuchifu inei kana kuti kwakaita sei, achiti akafonera taamuchifu. Saka ndangozofunga kuti sezvaati tiri mumashure nenyaya idzi handa kunzwisa kuti kuchifu kwacho kunani, zvichida iye pamwe anogona kuziva pane mudzimai wake, asi isusu tisiri kuita sei, tisiri kuziva through achitaura nani naAmbuya vake, nokuti zvizhinji zvavaingoita naAmbuya vake vaingoitirana muchivanda unotozokuita zvekuita sei zvekunzi. Saka paari kuti tiri kumashure hatigoni kuparama, ivo vanogona kunge vari kumberi iye naAmbuya vake.
vachifonerana vachinzwanana vakazotadza kuudzana zvavamadirection but kutaura vese vari kuita sei vari kutaura nese. Vakambodaidzwa nedare handiti watongowasa munhu asi hatina kuziva kuti tinowana kupi ndosaka takazobata Ambuya havasi kuzikanwa kuti vanogara papi nemwana wacho hatisi kuziva kuti ari papi saka tachitofukidzira kuti kana zvitobvirawo vakatibatsirawo baba wacho vari pano naamai vari pano vakanzwawo extent yenyaya yacho isu hapana chikuru chatiri kutsvaka kuda kuti vana kana pari vanhu vasisawirirani handiti zvobudiswa pachena padare handiti mhuri dzoziva kuti vanhu havasiri chinyi pamwe chete handiti toziva kuti izvo zvangu vakaseparata pane zvazvinetsawo panyaya dzavo saka taida kuziva kuti mudzimai akamira papi murume akamira papi vana vacho vese vanambuya vacheza tinoziva kuti vana vese rezve mwana one handiti vane one chete vane one ndomudiki handiti sikavada kuti mwana aende kuchikoro access womwana wake achinzwisawo kuti vamira papi saka datoita decision pamwana wani pamwana wavo vari vaviri izvo zvapana chakambuya but ndikuti mukwasha ari kutaura naambuya vake vari kutaurirana mane mazuva acho kuti hanzi ndakatouya vakafonerana kuti ndoda ndikuya nemwana ndikuya naye mufu wemandi mandi yacho havana kuzouya mandi yacho havasina kuzouya mandi isusu zvezvo zvatiri kuita sei hatisi kuzviziva saka handiziva kuti mandi yayo vaida kusangana kupi iye naambuya kuti vapana nechi mwana orit tipewo nhamba chimbodai panze bichazo sabhukombosara tipewo nhamba dzaambuya mike tisirewo nhamba dzaambuya panhiki pakona unodzoka muchitaura mapiri muchadzoka kuwa nhamba iyo tipewo nhamba dzaambuya imi budai mai sabhuku nasabhuku vanozigona kusara vagarawo pana asina kudzoka ka au ndiani vari kumashure ndi baba mambowana mukana wekutaura here muri baba wani wako iweyo wandoro okay ndoro unoiziva here nyaya oh all right it's okay right tine mutongo watinawo pano panyaya iyi yakamhangarwa namichael is it michael or mike mike achimhangarira loveness ndoro kizito ndoro ndiwe sekuru na valentine anonzi valentine ani magama yamhangarwa musi wa1 yakabida mudare muno musi wa1 December 2024 tikaita maefforts ese ekuti tiunganidze vanhu avauye panzvimbo kuti tione kuti toigadzirisa sei handiti zvikaratidza kuti the other part havasi kuda kuti vawanike panzvimbo vane zvikonzero zvavanazvo asi hapana chikonzero chinotadzisa vanhu kuti vauye nehweseri vachiona mambo vachitsanangura nyaya yavo kuna mambo handiti munhu kana uchitya munhu haunaye mudare hazvirambidzwe izvi kana uchitya munhu anenge angava muraini kuti usangane naye uchifukidzira kuti panoitika violence une kodzero kuenda kumba kwasabhuku uri wega uchinotaura nyaya yako ikoko handiti sabhuku ozodedza munhu kuti iwe uri kuita zvakadai uye akauya achitaura zvakadai handiti nyaya ichitosovheka but zvikuratidza kuti pane the other part havasi kutomboda kana kutaura nezvenyaya zvinova zvinhu zvisina kunaka zvatiri kuti izvozvo aiwa hazvifaniri kudaro
tichitaura une wesekuru Ndoda. Handiti ndiyo nemuzukuru. Sei tadaro? Nekuti takanzwa kuti muzukuru wenyu akaroorwa haana kuroorwa kwana Tezva. Anonzi akarerwa kwana sekuru kana ndisingakanganisi pakutanga ndozvakataura. Saka kana ukarera muzukuru ndio wato wababa wacho unoita uchirayira. Muzukuru pakadai apa ndapagadzirwe so zvinhu zvifambe zvakanaka. Nyaya dzedu dzibude dzakanaka. So tine mutongo watinawo pano watichaita kuti tuerenge. Uchaverengwa pano panyaya yakamhangarwa naMike. Mike akamhangarira achiti imwana sekuru makarodza mudzimai pamwe chete nadzvadzi yenyu. Ndokutaura kwakaita ati makarodza mudzimai wangu ndo number 1 akava achitaura tisingazoti akazvinzwa kupi kana kuti akaona here mudzimai ari kune imwe imba kana kuti pane kwaakanzwa hatizivi. Right. Saka isusu darinanga chibata bishi kutsvaka kuona kuti mudzimai waMike akaroorwa here umbohwa wacho taushaya kuti Mike akaita sei akaroorwa. Pouya zvakare akatiye kuviga nekuramba nemwana ndozvikonzero zviri zvaakamhangarira kuno kudaro. Zvinzi mwana wangu haasi kuita sei haasi kuiwa naye handisi kubvumirwa ndo nemwana vari kuramba naye. Saka tine mutongo uri pano panyaya iyoyo watichaverenga. Enda mberi. Pamusoro imambo dare rasvika paupa mutongo wekuti dare rashaya umbowo hwekuti mudzimai wako akarodzwa. Uye panyaya yechipiri dare rasvika pakuti Mike Nyakudya une mvumo yekuita application for custody yemwana kucivil court. Idonyaya mabasitu. Zimubisa panike kasitu.